Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo naudza nyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno wambudzi wamunangarwa wabenuka kubva kunyika yokata kwawanga waenda kumusangano ikweyo mazuva akati kuti kuribe chakauya mhanduwe rekai tigoona kuti vanenge vachireketa kuti kudini. Mugwicho waRobert Mugabe Junior hanzi akutotsvakiwa nemapurisa onzika akaboeka anga asungiwe nekuti aribe kuenda kudare kano nyaya cheiya yaari kuendera kudare wakomana rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kuziva kwedu aiwa dzakakora dzinonanzvana dzinorumanaba saka tinondoramba takaringira kuti vanozopa zvikonzero zvokuti kudini kuti sei aribe kuzosungiwa paachaboekapo nokuti ngwawoka uyu ngweduba uyu ngwawo rekai tirambe zvedu takaparinga ipapo kuti panopera sei. Douglas Monzora kuburika achireketa mhanduwe kutoti takavhiringidziwa kwai ndakasvikiwa nematsotsi akapfeka mbashadzo ZANU-PF wakati iwewe uri kuramba 2030 sei kugadzirira size kuno akabva akasvikiwa ari muhofisi mache. Mhanduwe rekai tione kuti zvinopera sei nokutoti wamwe wagototi izvi zvinoba izvi kana chiri chokwadi nokuti ZANU-PF wacho vanozvikona kuzviita izvozvo panobva panetsa ipapo manje kuti zvinopera sei. Rekai tirambe takaparinga mhanduwe pari kuita kuhwadza chaiko. Uyu anonzi Mbuso Fuzwayo kwai nosangano rachero ibhecho rikazulu wati wari kuenda kudare dzimhosva mhanduwe watoisa mapepa okuenda kudare dzimhosva wari kuti wada kuti wamise chirongwa cho 2030. Wamwe wari kureketa wagototi aiwa ari kuda kutoita ari kuseenzesiwa kuti ndiye agoite kuti wanhu izvo zva2030 zvii zvibudirire nokuti nyaya yacho ikaenda kudare inobva yanorambidziwa ichinzi aiwa paribe nyaya pakadando. Wamwe wagoti aiwa ari itatu svinu rekai tirambe takaringa mhanduwe tinenge tichindoringa kuona kuti zviri kupera sei tichizokunyepai. Madzibaba oshanduko Godfrey Karembera mhanduwe nokuchaiwa kubinhiwa chaiko nomapurisa nokuti nani wamwe wakamubinha mukandoona mapikicha yache mhanduwe unobva wanatsa kuona kutoti maiwe kuna vanhu vanotima mhanduwe zvisvinoba izvi apa ari kunzi ipapa ari kuhwara mutirongo imomo ari kurambirwa kuenda kuchipatara ari kundonzi tirindokupawo mapanado ari kupuwa vamwe yaya iwe kwako kuda kuenda kuchipatara chako wega neaiwa bati kuzvidaba izvozvo pakanyangaritsa. Tikundosvira kuti nyaya yacho painoenda kudare inofanira kutaiwa kure chaiko kurefu chaiko. Rekai tigoona hedu kuti zvinopera sei. Kwai mudzimai waMagaya nomwana wache wari kutoti tiri kuenderera mberi mhanduwe nomusangano uri kunzi uri kwamangwana uya waifanira kutungamirwa naMagaya kuno apa abva akwechemedziwa wakomana pakanyangaritsa. Rekai tigoona zvedu kuti zvinopera sei. Wamwe wagototi kuno kana Magaya wacho asisipo mbani achazoita izvozvo nokuti ndiye anga ano simba racho. Rekai tione kuti tinenge tinaye chere kana kuti notatapuriwawo kuenda kuno vamwe tinenge tichindoringa tichikunyepai. Jacob Mafume meya weguta raHarare muembe ari kuwanza mhanduwe agototi kwai wagara wekuGrenora ndakatsamwa fani ndiri pekufara nezvamuri kuita kwai muri kutora mvura yemasuweji mhanduwe muchirimisa muriwo muchidiridzira nayo mhanduwe kumagadhe kwenyu kuno wagwete kutodini naye mhanduwe nokutoti guta riri kutadza kuvapa mvura svinu zvakanaka pokari nomvura iri kuuya kana iri kuuya kudzimba kwacho yakandoda kufanana nomvura iri kuburika mumasuweji imomo kuno rekai tione kuti zvinotekaira sei nokuti paribe chisvinu ipapo. Gurukota rinoringa nozvo ICT tatenda mawetere mhanduwe pakanyangara agovhiringidziwa naJacob Mudenda akanzi iwewe uri kuramba uchiratidza kuti paribe chauri kuita
nekuti zvinhu zvawakasobvuma kare gore rapfuura chairo nanyasi paribe kana chibodzi chawati watanda kuita chichiri kuitika, bazi rako riri kumboitei. Ya regai tione mhando yekuti panopera sei ipapo. Chedu huringa tichikunyepai. Kwai nyasi magetsi ari kugayiwa kuhwange anga ari mamiliyoni omawati 908 megawatts pachirungu, kukaribha 505 megawatts pachirungu, wakazvimirira wega ne52 kuita 52 megawatts pachirungu. Pabodzipo churu chibodzi 531 1537 megawatts pachirungu. Regai tirambe tichitenda, asi zviri kuratidza pachena kutoti sei wazhinji tiri kurara tiri bemagetsi. Pakanyangaritsa wari kubva waita kuyadzima wobva wakanganwa kuzobatidzapo kare. Zvinorwadza. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona apa. Kwai goridhe wendo huno gore rino ari kuda kuti risvike kumatani 40 chaiwo goridhe riri kuunziwa kuFidelity. Mhandiwe, kwai wendo huno izvezvi kusvika patiri pano kwatounziwa matani 31. Tikati eukamu ndokuita kuzvinu kunochifungai kana riri kuendesiwa kuFidelity chaizvo ko riri kubiwa riya newakomana waiwai neyo mabhegi anondoisiwa nzinda azoburika nobhegi risiro rino makirogiramu hobo eukamu. Unobva watoona kutoti aiwa iri kai ndiro reseba iri, kuno rimwe risingazikane kuti riri papi asi rinoramba richindoita zvokuendesiwa kunze zvisirizvo. Tikai tirambe zvedu tichiringa. Mhandiwe, vanhu vari kuringa vachiona kutoti zviri kuitika papa. Taakunyepiwa kuti kwai mubvana watungwarara ndiye muridziwo kambaniyo Tap and Go, pokare kwai ndiye muridziwo storo yomagirosa. Mhandiwe, imi muembe yuko regai kuita kudanda wakomana. Kangoma kakuriritsa kanoputika manje ano. Tirambe zvedu takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno. Ipapa kwai kuno vanhu 14 wakabva kunyika kunzvimbo yeKZN muSouth Africa mumu wari kuchema kuti wakomana tibatsirei takanyepewa. Kwai takanyepewa kuti kwai kuno mabasa apa tiri kuda kutoendesiwa zvedu uko kuUkraine kuhondo. Mhandiwe, regai tione kuti hurumende yavo ichaita sei peno ichakona kuvabatsira. Apa uyo akambotungamira Bosasa Angelo Agrizi, kwai Agrizi apuwa makore 10 okugara mujere asi ese abva aisiwa pasaiti akanzi iwe uri kuhwarapo kare wakabvuma kuti haiwa unomhosva tiite dhiri. Regai tione kuti zvinopera sei. Nokuti pari pechizvino ipapo wazhinji wahwadziwa fani wangu wakaringira kuti achabva atopinziwa mujere chaimo. Kuno regai tione. Kambani yearingi yati iyo aiwaba ichaenda pakumaseru kusvikira wanadzira nyaya dzokuti wahwisane nomwoto pokare nekumwe kuvhiringika kungangoitika panhandare yondege yekumaseru iyoyo. Regai tione hedu kuti zvinosvika papi. Apawo mutungamiri weAU chair AU Commission akanga atonyora katsamba musi wabuditsiwa sarudzo dzokuTanzania kuti dzakamira sei. Kuno apa masisi wekuBotswana ndiye anga vanhu vari kumema nokuringa sarudzo dzokuTanzania. AU Observer Mission yaagonyora gwaro mhandiwe ikareketa kuti haiwa kuribe sarudzo dzakadando paribe. Chinhu chibodzi chakaendoitika ipapo kundobihwa kwaita nokuti sarudzo dzacho aiwaba pokare kwai takavhiringidziwa mhandiwe nomapurisa nomasoja achindotivhiringa zvokuti dzimwe nguva tiribe kutozoenda kwataifanira kuti tiende. Aiwa wokuTanzania aiwaba ya zvakaita kunyangariwa chaiko. Apa mavhidhiyo ari kuburika mhandiwe, munhu mubodzi ari kuita kuzaza mhandiwe, kuzaza mapepa. Munhu mubodzi zviri pachena kuii zvokuita kuhwanda. Ini ndati ndazviona zvakadando ini. Aiwa regai tione kuti wachapedza sei nokuti paribe chizvino.
Nyasi nzvimbo yeJoburg kwaiyanaya mvura mhanduwe. Hore mvura yarova ipapo mhanduwe dai tandoipuwawo kana kwedu Buja kabodzika. Aiwa kutojara kusvikira zvatosvika kana mumabvichaimondi zvichikura nomunyonho wacho iwoyo, nokuti kwanaya nzvimbo dzinotekera mugwagwa mukuru iyi mhanduwe kuita kuzara mvura mhanduwe zvokutoti yasaya pekuenda kutozomira kuti kuserere kuti vanhu vakone kutekaira. Aiwa yava wakanaka, toramba tichivatenda nazvo. Bhiya bhiya rache raita kuti atore mhiko dzokuti akuita pokare mutungamiri wenyika. Aiwa wakuruwa apa ano makore 22 apa arikuda kupinda pokare makore 4 achandinoziva. Aiwa yawe wanonongewa apa kuuya kotora wawo. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo, tinenge takaringa. Trump agonza ari kutoramba achisimbirira kuti Nigeria da kuibhomba. Apa ari kuti ada kuibhomba nokuti kwaiuraya vaKristu, asi vaKristu vanonzi naKristu. Imimi regai kuita zvokubenhuka muchibhomba vamwe nekurova vamwe. Kana maitiwa zvakanyangara, imimi govapai rimwe damaka. Regai tione mhanduwe kuti anoita sei, nokuti kakurwa kundokwa yawe kweduba. Regai tirambe tichiona hedu kwainoperera, toramba tichiti masimba kuwanhu kuNigeria. Ipapa kuno mumwe mukoti kumaJeremani agonza agare mujeri upenyu hwese nokuti akaponda vanhu 10. Vanhu vavo agovaponda achiti kwai ndokuti basa riite shoma. Kana idzo nhungo mhanduwe kogara kumba zvirambe zvakaita ugare hako uchizoti uri kusenzaba. Regai tione kuti zvinodini, asi zvinorwadza izvozvi. Apa kwakadaro mhanduwe. Aiwa regai tichigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onawo.